ya chief Chireya Gokwe Chireya Gokwe ka ndiwo matiri ndimo kamuna chief Chireya vari kutora vari kushanda kabasa iri rekugadzirisa dzimhuri dzakasiyana siyana neavo ka baba vagariswa padare vaunzwa padare uye vaunza vamwe padare vachiti murume wenyu akatora mudzimai wangu uye mudzimai anga achiramba zvake asika avo mai vemurume ari kunzi ari kurwara nerukawo ndiye ari kuti baba vakasvika pakutaura havo chokwadi kuti aiwa ndo zvakaitika izvi naizvozvoka regedzai munzwe ka vachitsanangura uye vachitaurawo ka kuti zvii zvakaitika asi baba hatina kunzwawo rutivi rwavo baba avo vari kunzi vakaiswa vari kunzi vakaafektwa kana kuti vakakanganiswa nerukawo rwachona hatina kunge tichinzwa divi ravo vanzi vanosodzoka ka next dare. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita talent kufumira. Maximo mashizha vanosungisa McDonald Gwatara vachisewa karana nemukadzi wangu musungwa uyu anonzi vaMcDonald Gwatara vari kunzi vari panhoo vari kugwara zvakaipisisa asi vafungidzira kuti unenge kukawo mai avo vakambouya vachipa chikumbiro chekuti vachida kusangana nemuchangamiri vachipa chikumbiro chekuti hatina kana nzira yekutakura munhu kuti amange muchimuona mukadzi wacho akarari varipo ava ndiani mukadzi wemunhu ari kurwara musungwa ngauye kuno mukadzi wacho anonzanisirake baba gamuchirainike amaimbira ekusuru mudare ngatinyararai ukabatiwa unoripiswa mudare ngavapinde mbotsi mutaurisa mai taurisa ichokwadi here amai kuti makaenzewa hamuna kana pichanana baba makazwana kuti pamusoro mamuchire vaGwatara vakauya musi wa27 vachiti moyo ndakaura nemukadzi wenyu saka ndanichida kuti ndikutaurire shoko radanhare right vakadzoka kechipiri vakapupura kana vabhosi kuti ndakaura nemukadzi wenyu vabhosi vakavabvunza kuti rungani vakati kwemwedzi miviri vakazodzoka nemhuri yavo futi kechina vakapupura futi mazvinzwa here kuti ari kuvara ndoziziva runyoka here kwamakafenzawo mudzimai wenyu semhuri yenyu runyoka wandafenza mudzimai wangu zvakanaka here itaipi ipi yerunyoka yamakashandisa kwehoro
Oh, wewe. Saka makumba acho izvezvi anogara mumvura. Amai arigwara sengwara ropi? Baba kwangu vanorwara vakadai vanoti vanodhloziwa gufu vakabatwa muwest mosomo nemakumbo pasi petsoka vanorwadza zvokuti dzimwe nguva vanotokonewa kana kutsika chekufamba kudai. makumbo anofa. Pane vamwe vakatombovaudza kuti kana mukaona zvadaro isai makumbo enyu mumvura. Muswi vakambozviita vakati zvino zvinenge zvaita sekuti zvadzikama asi zvongodzika manguva diki zvotokuya. Imini semudzimai wavo vane zvavakambokuudzai here maringe nekuti vavarana nemudzimai wavo? Wangu vakandiudza pavakandiudzira ndepekuti pavakaenda kwababa vachinozvitereka kuti tisu takapinda mushano ava baba ava vakati inini kuti ndikuroyonore ndikuda 200. Saka zvinhu izvi zvazvaita kuti vangopedzerana vari two ndobva vauya pandiri vakati naye tokuruwa 200 ndireonore ikati zvakanaka baba ngatitsvagei 200 ndokatavapa 200 baba kubva musateka vapa 200 kana kuzoona mugwere wavo kuti ari sei kana kuti kudii indi ndokutambura nemugwere ndogatoa Hapo zvinoyapera. Icho kwati makapuwa 200. Kwete mama. Kuda kupura ndivachenuri vazove shoko ravo mama. $200 ishoko ravo ravakauya naro mumusha mama. Kondiudza ndakarara nemudzimai wenyu. Kuti zvokuti ndakachenura Aiwa 200 makagashira. Ndakagashira. Right. Saka imwe amai kana muchiramba zvinhu munhu achipa nhoo muruda kuurayisa munhu nekuti imwimwi munofanirwa kutaura zvinhu zvakaitika. Munhu iyeyo hapengi haagwari pfungwa dzake dzakakwana mofanirwa kutaura zvinhu zvinonzwisika nekuti muchaurayisa munhu tichakuripisai. Yeah. Ini ndinokupura chokwadi mudani kurevesa chokwadi ini baba handitovazi. Mai unoda kurogwa unozva kurogwa teererai ndiudzaiwo kuti munhu ari kugwara anopenga. Taurai kuti munhu uyu anopenga here. Pamwe wakutorwarawo. Murume uyu haana kuuya here ne$200 achipa murume uyu. Vakauya naye. Akatanga kuuya. Ndopa vakandipa mukana ndikabva ndataura ndikati aiwa baba imi taurai chaiko chaiko kwamakaswera. Kwete kuti mutaure mundiudze kuti ndakasangana papi pandakasangana. Aiwa. Auye murume wenyu azigashira mari iyoyo haana kuudza here kuti mari yanekugamuchira mari ndiye uyu murume anenyaya yekutokarara newe. Vakatotanga kutondibvunza. Amai munoziva kuti sei makaiswa runyoka? Yenarunda. Muri tsotsi. Munhu uyu akavimbika kana kuti anotaurawo. Utsotsi gogo ndogwamakaisigwa runyoka. Taura tinzwe omira tinzwe baba. Pane wauya naye hama yangu. Pamusoro mama. Ndoda kuti amai vapupure mubvunzo mumwe chete kana muviri. Chokutanga uyu murume akati ndoda kuti mutore ivhu pamaisangana pese ivhu yarikanotogwa vakaya vakandida. Amai pane munhu ungakurovera. Aiwa hapana. Saka paimanikidzwa zvinhu zvakadaro izvo zvamusina kuita nekuda kwenyu. Ipapo ndo pandisingatoziviwo ishu wangu. Yeah. Amai shuwa hazvina kunaka kuita kwamuri kuita. Ende munofanirwa kuzviziva kuti matemptations imimi tarisanai kuti murume chokwadi munhu iyeyo achafa chii chisazoitika hazvina basa munhu anoionogwa. Musi wa 17 ngaidzoke nyaya iyi mudare
17 nyaya iyi ngaidzoke kudai kuti angadai wakwanisawo kuti asvike kureva kuti havasi kurapa munhu kana vachinyatsozova kuti uyu akahura ngavarape munhu vouyawo mudare munomenyu vashe angamborapiwa amai nyaya isina kusvika kwamama akusaziva yose kurapanwa izvo zvava zviri zvemakuhwa ake ende mukatarisa akatobhowekana futi kubayiwa kumeso hongu kamuri yezimbabwe ndizoka zvatanga takakubatirai nhasi uye zvanga zvamanga makachengeterwa nachief kuti aiwa munyika mune zvakasiyana-siyana munzvimbo mune zvakasiyana-siyana naizvozvo kwaina chief kufenza mudzimai wako hatizivi kuti kufenza rudzi asi kanhasi tatokuona kuti kufenza hatizivi kuti zvino taingonzwa zvichingoitika hatisi tisingazivi kuti zvinoraramika nazvo here asi nhasi tatozvinzwirawo nemiwo kama tozvinzwira kuti aiwa rukawo ruriko ameno kuti kwenyu munochiti chii chekuti unofenza kamudzimai wako kuti ndiwe cheteka unosangana naye pabonde kwete kuti azosangana neumwe munhu zvinopedzisira zvakukanganisa zvakumudhaka naizvozvoka don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media are taking you to another level. Rangu Zita talent kufumira achizarai. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.